Ndangona mchinda uyo hapo. Kumvunza kuti zvafamba sei uri pasi ndaibhururuka ndabva kugomo. Zvati katika matsa izvo. Inga pamusoro apo. Pemutemo, pemagistrate court. Izvi adomboonekwa. Adomboongororwa. Akakwira sei atete? Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Uona murume arapo. Hatizivi kuti angatumwa nyaya yake kudiko mukoti vakwira pamusoro perufu. Saka vefire brigade vari kungozama kuda kuona kuti vomudzikisa sei. Akatoripo pamusoro perufu. Rufu iyo ndiyo ine Butare Magistrate Court zvese nePolice Central. Saka pakaipa uyu ari kungodongorera achidzoka achididi. Ndangona mchinda uyo hapo. Kumvunza kuti zvafamba sei uri pasi ndaibhururuka ndabva kugomo. Saka ndiri kuziva kuti zvine chokwadi chakadii. Achizomharira pagoti. Vakaona sei ipo paine distance pana atokukwira anhu echida kumutora neichocho but amutadza because uti munhu unonge asvika vasati pangu ndi kutema nematombo apa ari kuti abve gomo ari abve gomo ari kutaura utaura munotitaura naye pamonyeta anotaura kuti hanzi session chief ichi adone zvakanaka saka toti muroye mui aunonge ari kunyepera kuroya hatizona zvo kanoti akarasika njere dzinozogononga dzakarasika mukoma but tinawo here apengo anokwira apa uchikwira nepai chichengetedzwa saka vafire brigade vanomudzikisa watoramwa watoti ngatitsike watosiyana nazvo arusumudza zvidhina tinotogona kukona apa maybe kana ndege ikauya otsise chakata chineti checho ndo fire brigade.
Kutoona kuti mukomana wacho anenge abata zvidhina uye Fire Brigade wamudengawo imomo. Vanenge vamubata mheno kuseri ikoko. Vanenge vamubata. Nakuzamawo kukwirawo mudenga imomo. Ari kunetsana ipapa, ari kuda kumuzvuzurudza. Aite kumupika. Naye vamuvharira mubhasiketi imomo. Chinenge chingoro chedu chisikazotakura vanhu vakati saka mumwe akudzika but iye mukomana anga ari parufu vamubata zvekuti hanofungi kuti vanomusiya. Kuna mapurisa aripo, fire and rescue, masoja, nekuti ndo panonzi paMutare Central panapa. Saka zvinhu zviri kuitika izvi hamena kuti zvaitika sei kuti munhu anozosvika pamusoro perufu yemagistrate court. Hatizivi kuti imbavha here kana kuti, because it's one of the most secure places in Mutare. Tikuona mapurisa anenge aine chimaiki chekutaura nevanhu nemukuru wavo kuti dzikai dzikai, zvakandodaro.
Ndaitakira baba. Aizvezvo vanhu vangu ere. Fesi yarambwa nayo mukuru. Fesi maida hivi. Pamwe ndisekuru wangu. Uchazoonera kumba. Iyo sekuru wenyu saka wamhara sei pamusoro kana ari sekuru. Pamwe munana. Handiti zvakamboti zvaitika here Mamutare zvokuti munhu anongomuka ari pamusoro pemutemo. Ndounonzi kuenda pamusoro pemutemo bavo. Zvatimatikamadza izvi. Kuenda pamusoro apo. Pemutemo, pemagistrate court. Izvi adomboonekwa. Adomboongororwa. Akakwira sei atizvi? Adomboongororwa. Aiwa, ngamuchengetedze zvakanaka. Vamuchengetedze. Unawo. Hanzi ndabva kugokwe. Hakusi kuti njere dzakarasika. Ndofunga njere ndo dzakarasika. Hapana ruziya, hatitombozii.